Hello guys, makadi, pachipamwe, ndino kugamuchira izvekare. Mune imwe episode yema secrets nema confessions. Zvisinei regai ndichipinda munyaya dzedu dzandauya nadzo in this episode. Confession yedu yekutanga yakamira yakadai. Hai tete, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvigisise. Tete, ini ndiri mudzimai ane makore 32 ekuberekwa. Ndauya one confession yangu. Ndiri kuda kuti dare ritonge rindiudze kuti am I wrong here. Tete, zvakaitika ndezvekudai. Inini ndakasangana nemurume wangu achibva mune imwe marriage, but inini ndainge nditori musikana. When I met my husband, anga asitomborina kana chinhu zvamuchose. He was struggling neupenyu, zvinhu zvakaoma noti mbijana. Then ndakabva ndadanana naye. He promised me love kana neniwo ndakabva ndabvuma. Then takabva tagara. Takagara for almost 4 years. Munhu asina kana kumbogara atsika tsoka yake kumusha kwedu kana kuziva kumusha kwedu, because ainge asina mari yekuti ange achienda kunorora. Inini I understood it because tainge takagara zvakanaka, uye zve situation ndainge ndichinzwisisa. Saka sevanhu vainge vachigara munyika yevatorwa, we tried by all means kuti tinge tichibatsirana kushanda inini naiye. Iye akabva tichirega ini ndichengete mari yangu, iwewe yako mari yoshanda zvinhu zvepamba. Then ndosounganidza mari ndoenda kunorora. Ndakabva ndati it's okay, no problem. Mari yangu inini yainge ichishanda zvinhu zvemumba, iye yake mari achiunganidza kuti anorora. Apa takabva taropafadzwa naMwari ndokubva vatipa vana vedu vanokwana kuita vaviri. Tete, ndakazonobvisirwa pfuma inini mushure mekunge ndava nevana vaviri vose. Well, rora rangu rakafamba zvakanaka. Akabvisawo zvaaikwanisa. I loved my husband so very much zvekutodaro, zvekuti I never imagined my life ndisinaye. The time yandainge ndakagara naye, we never had any trust issues. We never had any problems panyaya dzerudo rwedu. Tete, takaenderera kumberi neupenyu. Murume wangu akazowana mukana munyika yevatorwa muno matainge takagara, ndokubva abatawo tenda remadhiri ndokubva atanga kuita mari. Murume wangu akabva atanga kuita mari zvezvekuti pamwedzi aigona kukloka kuma 150,000 rands ikoko, achiita mari noti mbijana. Time murume wangu yakatanga kuita mari, zvinhu zvakatanga zvichiri kuendeka, but all of a sudden anti zvinhu zvakazongojika ndokubva zvachinja. Murume wangu akatanga kundichinjira zvandainge ndisinganzwisisi. I tried finding out what was the main cause of all these changes. I found out kuti my husband angava kutochita, angatova nemumwe musikana wainge achidanana naye. Ndakabva ndamubvunza the reason for doing this. Akabva ati iye, inini am a man, ndine right yekusarudza vakadzi vandinoda. Iwewe semawiro awakangoita ndiwo mawiro achangoitawo umwe mudzimai. Well, ndakangofungawo soti maybe dzingori nyaya munhu ari kutamba, but munhu akatozoramba achienderera kumberi nenyaya yake. Ndakazosvika papoint yekuti I sneaked ndokubva ndatsva foni yake, ndokubva ndatsva namba dzemusikana uya. Ndakataura nemusikana uya ndikamuudza kuti in case kana murume wangu anga asina kumuudza kuti ari married, inini ndiriko. Musikana akabva ati no problem, kana uriko ini ndichabuda mulife mako, because murume wako aiti iye anda vakadzi vaviri, but he was insisting kuti inini anda kundirora, but anda kundisa panumber 2. Then ndakabva ndati no, isusu kufamily kwedu we are okay, unless iwewe kana uchida kufita in ndinogona kukuvhurira space wobva wauya. Musikana uya akabva ati no, inini handikwanisi kuuya pamba pane bongo zvozvo. Tete, nyaya yakanetsa zvekuti inini nemurume wangu tainge tisingachatowirirani zvamuchose. I don't forget this other day my husband akandibata akandirova zvekuti ndakanogara muchipatara. Kuchipatara ndakatobvunzwa kuti wainge waita sei. Ndakatosvika pakunyepa kuti ndarohwa nematsotsi ndichinyepa, trying to protect him, ndichiona kuti kana ndikataura murume wangu aizosungwa. So ndakazoti ndabuda muchipatara moya ndichidzoka kumba. I thought kuti maybe ndichawana rudo rwava pari nani.
But time yandai ngenditori mu hospital, rudo raito fire, vanhu vaito danana shekuto daro. Saka ndiri munhu akarwadziwa moyo ndikasvika pa point yekuti ndakaenda kuma shops ndikanotenga poison, ndichida kunwa poison kuti ndinge ndichifa. But ndakangonzwa inzwi richiti don't do that, you still have a purpose on this earth. Ndakabva ndasiyana nazvo zvekunwa poison ndokubva tagara. Murume wangu akaramba chiendera kumberi nemunhu wake, ende iye akatanga kuita zvinhu zvekuti inini ndifunge kuti ivo vakasiyana, but vainge vasina kusiyana. The only thing that he did kumusikana uyu, akamudza kuti ange achichinja number. But anyway, zvimwe zvose they kept talking. Ndaiti ndikabata foni yemurume wangu ndikaita go through bank statement, ndaiwana kuti murume wangu anytime dzaitombotumira mukadzi uyu mari. Tete inini semunhu akavaka upenyu kubva pa zero nemunhu, zvakandirwadza antima moyo kuti inini kubva ndichiroorwa life yangu ndiri munhu akasvika kugarira sadza nemuboora muno mujoni, munhu achinzwisa tsitsi claiming kuti anondida. But now after some years munhu akundiudza zvekuti iye anoda mumwe mudzimai, uyezve achitumira munhu mari yesimba rangu inini. Zvisinei tete ndakabva ndangozvigamuchira ndikati Mwari ndibatsirei. Takaramba tichienderera kumberi nekugara, but mukugara kwatainge tichiita ndakabatwa nemweya wekuti inini beta ndingosimuka ndiende kumba kwedu, nekuda kwekuti situation yainge iri pa ground I couldn't stand it. Ndakasimuka ndokurongedza mabag angu ndakananga kumba kwedu. Ndakati ndichisvika kumba kwedu I couldn't believe zvainge zviri pa ground kuti saka nemurume tainge tatosiyana, kureva kuti ini ndatova mvana, a mother of two. Imba yangu yaparadzwa nemumwe munhu. Tete ndakafamba, I don't wanna lie, ndakafamba ndikapinda pamwe panhu pekuti kana nanhasi ndikanzi ndipadzokere handikwanisi kupadzokera zvamuchose. Chekutanga ndakasunga murume wangu mbereko kuti asambofa akakwanisa kuita mwana neumwe mudzimai asiri inini. Chechitu mushure mekunge ndamusunga mbereko, ndakabva ndasunga mutezo wake kuti usatombomira kana zvamuchose, ndichibva ndavasunganidza pamwe chete vanhu ava kuti vasafa vakarambana vagare vari vose pamwe chete. Adaro ndakabva ndaita mhiko yekubatanidza murume wangu nevana vake kuti asafa akakanganwa vana vake arambe achichengeta vana vake. Saka nau iri pakuti tete murume wangu anochengeta vana, but he is also complaining kuti iye mutezo wake hauchamiri. And every time paanondifonera munhu akuradza mazi interest in me, zviya zvekuti anondifonera nevideo call avakunditi ndiri kukumbira mudzimai wangu kuti tinge tichigadzirisana. But kutaura chokwadi tete, the way he treated me nemabatiro aakandiita, ini ndinotonyatsokunzwa kuti murume uyu nyangwe akanzi ndiye murume wekupedzisira munyika, inini handichakwanisi kudanana naye, uyezve mafeelings naye handisisina zvamuchose. Mumba mavo nemudzimai wake waakasara naye vangogara zvavo, but chirimo chaicho chaicho anti hapana, because kana muri semubhurugwa ndakaita kusunga. Ende ndasunga kudero ndakabva ndaita kunokanda kii yacho yekukinura mumvura ichibva yayerera negwizi ndokubva yaenda. Inini zvinhu zvandinonyatso kuzi kuti baba ava in his life havazombofa vakarikabva kubva paurwere hwandakavaisa ava. Tete ndichiita zvinhu zvese izvi zvinhu zvandakaita out of pain uyezve nekurwadziwa mukati memoyo. Since that time ndakabva ndarealiza kuti no, mhandu yemumwe mukadzi mumwe mukadzi. Tete let me know kana muchinge maposta nyaya yangu. Vadiwa vaterere ndo yanga iri confession ya Heidi. This confession yakazotumirwa nemumwe mudzimai mushure mekunge ndaverenga confession iya yemukadzi akatora murume wemunhu. Ende ndakazoona vamwe mucomment section vakuti antimamoyo zvamuri kutaura hazvisi right, antimamoyo this, antimamoyo that, and I think I responded to that to that person. Guys, I think vamwe vanenge vachipa macomments aya
kuchaya. Maybe muri vanhu rume kana muri vanhu kadzi. Maybe muri vasikana kana kuti hamusati mamboita go through ma situations akaita se aya. You will only understand it kana zvichinge zvaitika kwauri, I think. So ameno, you can tell us what you think, but inini kusaidi kwako, don't go to thumbs up girl. Hauna kutadza. It's very painful to build life from zero ni munhu. Then mazova pa level riri nani munhu otanga kukuudza, otanga kukuitira manyemwe. Zvinova ivavo vacho vakazotsvaga ava nemari, time yainge achitambudzika, time yaivasvikira vainge vachimuramba. Zvisinei, let us move over to our next confession. Hi auntie mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete ndokumbura mundibvunzirawo kuneve dare kuti zvino zvakaita sezvizvi zviriko here, nekuti inini it's my first time kuzvinzwa uyezve nekusangana nazvo. Handichatozivi kuti ndoita sei, ndakutya. Tete, handizivi kuti ndoti ndiri musikana here kana kuti ndiri mudzimai, but ndine makore 26 ekuberekwa. Ndakazvitakura ndine nhumbu. Zvakaitika ndezvekudai. Ndine mukomana wangu wandiri kudanana naye. Mukomana uyu tinotowirirana zvekutodaro. Takazosvika papoint yekuti takavaka bonde tese. Ndokubva inini ndabatira pamuviri. Right now tiri muprocess yekuti tinge tichienda kumba kwedu kunoroora kunobvisa pfuma. But pane chinhu one tete chiri kundishamisa. Talking nemukomana uyu, tichingo discussa hedu ma family issues nema issues anongoitika mukati mekurarama. Iye he mentioned kuti sekuru vake vanova baba vababa vake vanga vatori ng'anga. Izvi zvakazondiudza mushure mekunge ndaona kuti ainge akachecheudzwa. Ndakamubvunza kuti wakachecheudzwa rini, ndokubva ati inini ndakachecheudzwa ndichango zvaro. Ndakaita zvekuchecheudzwa na sekuru vangu. Because sekuru vangu vainge vari murapi. Ndakabva ndati okay, it's fine, no problem. But the guy confirmed kuti sekuru vacho nani ivavo vaitaura nezvavo, munhu akatoshaika kudhara. Ndakabva ndati it's fine. Saka time yandakazo realize kuti ndava nenhumbu, ndakatanga kujamba mwedzi wekutanga. Ndikati maybe I miscounted. Ndokubva ndajamba mwedzi wechitu. Ndokubva ndatoona kuti nema pano yainge yava nhumbu. Plus vanhu vanga vakungotaura. Then mwedzi wechitree mazamu ainge atokura. Pandakazoti mwedzi wechifour kunosvina mazamu angu kudai anga akutobuda mukaka kana mudumbu chaimo. Ndandakunzwa makukika kika muchitamba tamba muchita ma movement. Pese apa pandainge ndichiassume kuti I'm pregnant tete. I never thought of taking a pregnancy test. So ndakazoti tagara with time. Ndakazofunga kuti no. Regai ndinge ndichienda kuscan. I told the guy ndobva ati zvinhu zvakandoomera, handikwanisi kureiza mari yekuenda kuscan since ndiri kuunganidza mari yemaroro. Ndakabva ndangotora mari muwallet mangu ndokubva ndaenda kuscan. Pandakaenda kuscan tete, chakandishamisa ndechekuti hapana kana chimwe chete chatakaona. But doctor vaingonditi you are definitely pregnant, but hapana chiri kuonekwa zvamuchose. Ndakazodzokera kumukomana ndichinomuudza zvandainge ndaudzwa na doctor, because inini my biggest aim yanga iri yekuda kuona gender, kuti mwana wandakatakura mwana rudzi. Mukomana wangu akandibvunza kuti how do you mean kana uchiti hapana chiri kuonekwa. Ndakatomuudza chokwadi ndikati hapana chiri kuonekwa. Dr. Vandi Veneka, chavangoona chete ndechekuti chibereko changu chinotamba tamba, chinoratidza kuti chine chinhu, uyezve heartbeat inotonzwika pascan kuti mune chinhu chirimo mudumbu mangu chiri kufema chiri kurarama, but kuti tichione tatadza kuchiona zvamuchose. Then mukomana uyawo akabva aenda kumba kwavo, ndokubva anotaurira baba vake nyaya yanga iripo. Baba vake havana kumbovhunduka, vakabva vangomuudza kuti pane chivanhu chiripo. Saka mwana yeye hamumbofi makamuona, muchatozomuona musi wekuzvaga kwake, ndiye musi wamuchamuona. Nyangwe mukadotenga pregnant test muchida kutesta nhumbu iyoyo hamutozombofa makaibata zvamuchose. I thought it maybe it was a joke, vainyepa. Ndakabva ndatongopindwawo nemweya wekuti no, chirega ndiende ndinotenga pregnant test ndimbotraya zvataurwa nababa vaya ndione kuti chii chinoitika. Ndakanotenga pregnant test
anti ndokuya ndokuita ma test handina kana chimwe chete chandakambobata ndakaita almost viki rese ndichitesta nhombo yandainyatso kuzati yanga yava mu 5 months yakuenda ku 6 months but handina kana chimwe chete chandakamboona now ndakurirwa I can give birth anytime but itete ndiri kutya kuti ndichazvarei mwana rudziwe kuti unoenda ku scan haonekwi ende sekuru vake vakangoti mwana wechivanhu mwana wemidzimu saka hamumbofi makagona kumuona tete that was my confession zviriko here zvakadaro inini ndiri kuda kungonzwa kana pane vakambosangana nazvo zvakaita sezvizvi then ndobva ndasiva kuti it's okay hasi mashura please let me know kana muchinge maposta ndichateverera mu comment section Vadiwa vaterere ndo yanga iri confession ya Heidi. Zvisinei you can let us know what you think in the comment section. But shakaoma. I think sometimes it depends ne rudzi kana kuti nemadzinza. People are different. Vanhu vanosiyana. I think tinombonzwa ma cases. Nevanhu vanonzi vanobara vana. Then mwana uya obva aramba kunwa mukaka. It means pane zvinenge zvitoripo. Then vamwe vanozonzi mwana aramba kunwa mukaka because amai vake vanoroya owati zvakangosiyana siyana like that. I think inini it's because pane zvinenge zviripo zvinenge zvichitoitika zvichienderana nemarudzi kuti rudzi rwacho rwakamira sei. Anyway, vadiwa vatereri, that was all for today. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please don't forget. Get to comment, like, uyezve nekusubscribe. Vane miono yavo ngatisanganei mu comment section.